Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau zuva rechimakumi matatu mumwedzi uno hwandira. Ipapa kuno vamwe wakuita zvokuramba wachindoburika burika wachireketa kuti munanga rwasiyana nezvauri kuda kuita zvokuingidzira makore ako okutonga. Kureketa kwanyasi kwaiyo wakahwira hondo wari pasi poiyo zipura waburika wakati aiwa munanga rwakada kuti bata kuusu kwai ngaareke kugoti akareketa ichi oita chimwe akareketa marijo oita manzere kwai nokutoti ipapa wanhu wache ari kuvatuma kuti kaite izvozvo zvavari kuita zvo zvokuti 2030 asi agoburika achireketa kuti aiwaba ndiri kudaba zvokuringidzira makore kunonga wanyepeka pachena achibva aburika achita eyo siyanai nezvamuri kuitazvo ari kutosekerera nokurovera manja pakanyangariwa mandiwe rekai tirambe hedu takaringama. Wana wevhu wari kuramba wachindoita kunyadzisa dzimwe nguva. Ipapa kwai anonzi Sharon Chigwazo ano makore 33 apuwa makore 22 22 years pachirungu okugara mujere kwai achisenza zvakanyangaridza mandiwe akabatiwa aino heroin inoda kusvika makirogiramu 3 chaiwo mugore ra2021 idi zvakapeta kuoma haangatofare hache kuti aribe kutonzi taakuuraya uko kunyika idzo vanobva watoti aiwa tongokudimura musoro topedza newe toziva kuti tichiribe dambudziko rakadari pakaita kunyangariwa chaiko. Apawo mumwe muZimbabwe arimo munyika yeSouth Africa kuda kwashe mpofu haani makore 33 agonzi akasungiwa mhanduwe kusungiwa kuti agosenzesa bepa rokuti ndaakugara muSouth Africa zvachese permanent resident pachirungu kwairo manyepo apa anga atoita kukwira chaiko zvokuti anga atoka mambo imo mubazi roku North West pakanyangariwa apo. Rekai tirambe takaringa hedu kuti achaipona chere kana kuti zvinenge zvipera sei. Kuno vamwe warimo murimandi wasi ipapa wari murimandi wabva wazotongerwa manje kugara makore 20 aribe ino zvaunga wambopinziwa murimandi mhanduwe pakaita kunyangariwa kwai mbodzi makore 20 ekugara mujeri wagobhinya mumwe mubiya wawanga wainaye kurimandiko kumuita mukadzi. Wanhu wakwai ndi Kinswell Ngwerume ane makore 32 kunda kwashe Mazorodze ane makore 35 naRazarus Chinobhururuka chamhara machi Chinobhururuka chiya. Rekai tione kuti zvinopera sei asi tikushuvira kuti iye akabhinyiwa kuitiwa mukadziyo apone aite tusvinu yawe wapindire zviite zvakanaka. Ipapa hurumende yedu iri kutovhundutsa kunyarara kwairi kuita panozonzi paya kunyarara ndokureketa kwacho panobva paita kunetsa. Ipapa pariba ari kuziva kuti hurumende yedu iri kufungei kana kuti iri kuda kudini nozviri kuitika iko kuDRC. Wese wari kuramba wakaringa kusaiti unge wasiri kuziva kana kuona zviri kuitika mandiwe zvakaita kuoma chaiko. Unobva waita kusaya kuti kohoko dai zvandonzi Chamisa aripo ipapa wangadai wamhanya kureketa. Rekai tione ipapo kuti zvinopera sei. Uko mutungamiri wenyika yeAmerica muZimbabwe Ambassador Tremont wagonyora ipapo akati ewo Zimbabwe yakufanira kuti chiite zvinhu zvainofanira kuita zvokuchengetedza vanhu vayo nokutoti zvayo zvokuda kuchema kuti kwai America yabisa mari imari yeAmerica. Zimbabwe ngaiite zvayo nokuti inozvikwanisa. Wakandotengesa basi dzimotika idzodzidzi tinoona wachizvikwanisa izvo. Iye Tremont aribe achikureketa nezvo dzimotika dzo asi ndizvo anga ari kureketa kuti aiwa mari munayo munokwanisa kutenga imimi mushonga nokuisa zvipatara kuti zvive kuvanhu vana mukoti zvese zvataindoita munokona kuzviita chindoitai kuti mari ikone kuita zvinhu zvainofanira kuita. Nyika yedu yakapfuma. Rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika papi tinenge tikunyepa hii.
ipapawo pokare iwo kuAmerica wapana mataikwekweza papodzi ponawo bet masaraure wakati haiwa muri kuita tusvinu tokumiririra wanhu nekodzero dzavo. Aiwa tikati makorokoto makorokoto makorokoto. WokuEU hwari kureketayo kutoti aiwa Zimbabwe gorekai kushanu kutoti isusu tiribe kuramba kukupai mari. Mhanduwe pakaita kunyangariwa unobva waona kutoti wakomana zvikaramba zvakadari hurumende dzedu dzikareka kusimuka kumuka idi njodo yacho inenge yakaita kunyangariwa. Asi rekai tirambe tichindoimba kuti wachaita tusvinu twanofanira kuti waite. Jani Fani Muswerere ari kuswerera ari kutenderera ipapa kuritaira chaiko mhanduwe achiti kwaiti kuratidzana kadzitape zvirongwa zvohurumende izvezvi hwendo huno ariko kudunhuro pakati ponyika kuMidlands province pachirungu. Rekai tione kwai nyange ukaizora lipistiki kamu inoramba indori humba inochinja ba. Rekai tione kuti zvichadini zvichapera chere kana kuti vanenge vachinyarawo. Iyo ZBC vanhu vari kundozvibvunza kuti wakomana chandiri kubhadharira mari yomukunzi bhadharai mari yomutero iya chii nokutoti ipapa iri kutobudisa zvayo. Munhu ari kuti kwai ndiri kurima hozha mhanduwe imi pakanyangariwa kwai ndiri kutoda madziwa ehozha iwayo kuti anhadzirise ndigoita tusvinu nawo. Idi rekai tione isu paribe chetinoziva asi zvimwe zvacho tinotoziva kutoti ndo zvinoita kuti mvura ireke kugona izvi. Rekai tirambe takaringama. Hurumende kwai ipapa iri kuronga nokuda kuzotengesa mamwe makambani ainenge ichiti aribe basa. Ndo zvazvakamirira mutapa izva wari kufara kufaritsa chaiko. Rekai tirambe takaringa kuti wachaperera papi. Asi dai zvakoneka kuti warekewo kugotengesa makambani onyika. Ko kamuChina kokupfura mumwe wekwedu kanonzi Liu Haikeng kwai kagarisiwa mujere ipapa kusvikira zuva rochinomwe kuti azouye kudare. Rekai tione kuti zvinopera sei zuva rochinomwe mwedzi uri kuuya ivo. Izvezvi kureketa kuno kwaitwa Piri pabodzipo naFirimoni Machana watoita kumhanyidzana kuenda kudarodzi mhosva rinoringano zvemutambo kuti waite ipapo koramba zvakaburika ipapo kuti ivava vanhu vari kuita tusvinuba. Rekai tirambe tichiringa mhanduwe nekuti pakaita kunyangariwa. Wari kuti takadyiwa zvisirizvo takabisiwa taribe kuvhoterwa nokuti vanhu vangu vatonyepiwa kanyaya dzomaakwaya pabodzi pono mari. Imi rekai tirambe tichiona tinenge tiri kunyepai mhanduwe kuti zviri kutekaira sei. Makanaka Charamba iye kamugwicho waJojo Charamba kwai kuAmerica kuari kuita kubhururuka kutiza mhepo zvache mhanduwe kusvinu chaiko. Rekai tizoona kuti zvinenge zvichiita sei toramba tichindozvitenda izvozvo. Torenga dziri kuitika pasi rese. South Africa kwai kwasungiwa umwe wokuzambia nomubodzi wokutanzania wanga wakatakura zvinodhaka. Zviri kunzi ndozvo mari inoita mamirioni 34 37 million rands pachirungu. Mhanduwe wabatiwa kuzirasi vanhu vawa pakanyangaritsa noti wangu vari kuenda kupi nayo. Asi rekai tigoramba takaringa zvedu. Paul Kagame mhanduwe idi zvakaita kuoma. Unoita kuona kutoti ari kutohwehwa chaiko kutoti wakomana ndaita ropa shoma kuti ndiite rokuita zvandinoda naro. Kureketa kuno agotoburika achitowara maposa vari kunyepa zvawagoreketa kuti
zvinhu zvakamira sei kuCongo. Inini ndikutoreketa chaizvo chaizvo nokuti wati paazopedzisira akati Ramaphosa, kana muchida henyu kuita zvohondo nesu uyai tiite zvohondo. Unobva waita kuona kuti rerere manduwe, pakanyangariwa apa. Iyo SADC kureketa kuno yagototi tikufunga kuti tikaita musangano wakabatana pamwedzipo nowanhu novamwe vakuru East African Community, zvinoita kuti zvitekaire zviri nani panyaya dziri kunetsa kuDRC. Rekai tizoona kuti vanozviita chere, nokutoti kaiwo vakuru veSADC vari kuti tinoda kusangana kuZimbabwe mangwana kumusangano unenge uripo chimbi ipapo. Rekai tikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Uko William Ruto ariko akatogara musangano, akagara musangano nowabi yacho East African Community. Panobva pakunyepai kuti paribe chizvino apa. Namibia kwaikoko Sam Nujoma ari kuhwara kureketa kuno, kundoti ngaasimbisiwe. Kwaikugba kwaita ndege nochikopokopo dzatungana mudenga kuAmerica kwatovhundutsa vazhinji ipapa kureketa kuno, zvekuti kwai mutumbi yabatiwa kubva pasi yakutopfuura 30. Mhanduwe, pakaoma idi. Rekai tindoti mweyayo wapfai izorore murugare. Asi kwanyasi tagumira pano, ndini wenyu mhanduwe onhau.